Maita yenyu vadikani nesarudza yakanaka yekusarudza Mike Samba Show kuti titandadzane muchirongwa chinopa upenyu. Muchirongwa umu tinotaura nyaya dzinoitika. Hatiite zvekuti tichinyangira. Saka tichikutendai nokuramba muchingotiteedza. Nhasi tine nyaya yatiri kutora neupamhi hwayo. Chikuva tapiwa neAmnesty International kuti tigone kukurukura nyaya idzodzo. Dzakatiberekanei, asi tinodzisumudza tichifamba zvishoma nezvishoma. Regai ndipe vadare vedu mukana wekuti vazvisume kwatiri kuti ndava nani vanobata sei senyanzvi. Ndotanga nemurooro ari kunze. Maita zvenyu Dr. Chisamba, maita zvenyu vadiwa vatariri. Ini zita rangu ndinonzi Roslina Mzerengi, ndiri campaigns coordinator kuAmnesty International muZimbabwe. Tokutendea madhuve neuvepo. Mukwasha wangu. Maita zvenyu Dr. Chisamba, zita rangu ndinonzi Sendisa Sandura, ndinobata neboka revechidiki rinonzi Katsu Sisterhood. Tinoshanda zvikuru nemadzimai echidiki, vasikana vachangoti samukei nenhau idzodzi dziri mudariro dzemhirizhonga, dzesexual and reproductive health, ndokazwi kacho kechirungu, asi ungori hutano hwevechidiki. Ndotenda. Tinokutendai nouvepo. Maita yenyu Chisamba, ndinoitwa Sharon Chava, ndiri regional lawyer weorganization inonzi Legal Resources Foundation, organization inopa mazano pamutemo nerubatsiro rwepamutemo pachena pasina kubhadharisa. Tinokutendai. Ndinoda kuti tigamuchire vese vari pano vabva kumakambani akasiyana-siyana nevabva kune machapters akasiyana nevakangozvimirira. Nhai, ndiri kuona shamwari dzangu munanagogo vari pano. Ndokuremekedzai vanagogo. Ndinokutendai nokuuya munotipawo mumvuri. Handitika nyaya dziri pano sezvataurwa namukwasha madzinzwa dziri pano. Hutano hwataurwa hwesexual ndehwesikarudzi. Zvinombofamba sei kuti zvikanganisike? Kurodzwa kwevana vadiki zvakawanda zvatichada kukurukura. Pane zvimwe zvatisinganzwisise, utano hwepfungwa, utano hwakasiyana-siyana. Zvese izvozvo tinoda kuzvibata sekugona kwedu. Regai nditange nenyanzvi yedu naRoslyn. Ndomboya kwauri, zvakoshei Rose kuti tikurukure pamusoro penyaya dzakabata kudaro? Maita zvenyu Chisamba. Tiri kupinda mu16 days of activism against gender-based violence. Kunova kurangarira nekuona kuti tingadiko panyaya dzemhirizhonga dziri kukanganisa nyika yedu nenyika dziri pasi rose kuti idambudziko ratiri kusangana naro. Asi gore rino ra2024 tati timbokurukura nenyaya dzataurwa naDr. Chisamba, nyaya dzesexual reproductive health muchirungu. Anditi dziri nyaya dzakanangana neutano hwesikarudzi nekubereka kwatinoita sevakadzi. Sikarudzi tinongoziva kuti sikarudzi iri kuvakomana zvese nekuvasikana. Saka tiri kurangarira 16 days of activism pabackground yekuti pane tsvakurudzo yakaitwa yakaonekwa iri kurakidza kuti vanasikana 51,376 pakati paJanuary naJune 2023 vakabata pamuviri. Ndo vakabatwa pamuviri vakakwanisa kuenda kunoregister kukiriniki. Pa 51,000 ivavo 670 vanorakidza kuti vanga vari vana vari pamakore anobva pamakore 10 nepamakore 10 nezvina 10 to 14 years. Vamwe vasarava vanga vari vana vane makore 15 kusvika 19 years. Vanaka. Saka tiri kurangarira 16 days of activism takatarisana neuwandu hwevana vasikana vari kuita nhumbu vachiri vana vadiki nguva yavo isati yakwana. Zvinomborevei? Ndizvozvo mubvunzo wakabatana mauchire maoko. Zviri kumboreveiko? Zvikuru sei mukati menyika yedu yeZimbabwe? Taimboti makuna kana tazviverenga tichizvinzwa kumwe, asi mukati menyika yedu takaona vana vane makore 9 anzi ane mwana, iye ari mwanawo ane 10 years anzi mwanawo. Manzwa manhamba ataurwa apa naRoslyn akakura zvekuti anovhundutsa. Iwewe neni tiri kupiko?
tiri kupiko? Ndiri kuya kune mukwasha wangu. I think nyaya yataugwa naRoselini yemanhamba atyisa vanhu inyaya yechokwadi. Chakakoshera nhau dzesexual and reproductive health rights idzi ndechekuti donzvo guru ndechekuti ngatipe vana information yakakwana inoita kuti vana kana vava neruzivo rwakakwana vanokwanisa kuita dzimwe sarudzo dzisina njodzi mukati. Mukazvitarisisa zivo nekufa zvakada kunofanana. Saka togara pasi totarisa kuti kunobva zivei vana ava ndekupi? Kuchikoro, kumba, kuchechi nemunharaunda. So chinangwa chikuru chatechida ipapa ndechekuti nharaunda ngaive neruzivo chairwo rwemazvo uye ruchitarisa nezera remwana kuti mwana ari kuECD tomupa zivo yakaita sei kuti adzivirire abuse, adzivirire njodzi. Mwana apa grade 7 tomupa zivo yakaita sei. Mwana wa form 4, mwana ari kuuniversity ndio vanoti age appropriate zvichienderana nomuzera. So kwatiri kuenda semapoka anoshanda nevechidiki ndeyekuti ngatishandei tese tigadzire zivo yemachokwadi nokuti nhau dzeSRH idzi dzakatanga manje kutaurika asi dzakagara dziriko muupenyu hwavanhu. So chiripo ndechekuti pane imwe information kana kuti zivo inenge iri kunyeba mazuva kune Google, social media, WhatsApp. Unongonzwa paWhatsApp ukadai zvinodai. Toda kuti pave nezivo yemachokwadi yemandorokwati yakapepetwa inoita kuti mwana chero akaenda kuEngland zivo taroverera, akaenda kuAmerica zivo taroverera. Mashoko makukutu vauchire maoko vari kutsimbirira pazivo. Vana havazvizive. Munoziva ivo vana vai vatiri kufuma vane vanaka vari kutofunga kuti bonde kutamba, vari kutofunga kuti kutandadzana nekuti hakuna akambovaudza kuti mubonde umu munogona kuzobuda munhu anenge iwewe. Ndiri kuuya kwamuri segweta redu. Vana ava vanonzwisisa here kana tiri kune mitemo here inochengetedza vana zvinofamba sei muziso remutemo tinoita sei? Maisamba maita henyu nemubvunzo iwowo nekuti tiri kuona kuti vana havasi kunzwisisa kunyangwe mutemo iripo munyika. Mukatarisa manje pakagadzirwa mutemo wakawedzera makore kusvika pa18 wekuti munhu anokwanisa kubvuma kuenda pabonde. Zvareva izvo kuti vana vane makore 17 zvichidzika havakwanisi kubvuma kuenda pabonde. Naizvozvo munhu wese anorara nemwana ari pasi pemakore 18 anobatwa nemhosva. Zvakaitirwa izvo kuti zvigadzirise kuti vanhu avo vanohwanda nekuti ndanga ndichidanana nemwana uyu uye mwana uyu abvuma kuenda pabonde zvigadziriswe izvozvo. Asi takatarisa ipapo zvakare tichitarisa ma-sexual reproductive health rights edu tinoona kuti kunyangwe bumbiro redu remutemo yatinoti constitution iyi inotipa kodzero yekuwana rubatsiro panyaya dzeutano. Munotarisa bumbiro redu rinoendera mberi richitotsanangura kuti kunyangwe rubatsiro rweutano unoenderana nesikarudzi runofanirwa kupiwa kumunhu wese. Saka kana tichiona kuti pamunhu wese apa vana varipo pavanhu vese apa. Vadikani nyaya yedu yaparurwa asi nyaya inorwadza mwoyo. Ndo dzimwe nyaya dzainzaiwa dzitaurike ngadzitaurike tibatsire mhuri dzedu. Manzwa utano musikana uyu ndiri kutoona kuti agadzirira kutaura. Nyaya yaparurwa uye ari kuchisekana taurako. Pamusoro hanzi vabatei vachiri vadiki. Tinoona sekuti pane manhamba ataurwa haafadzi zvachose pavana vari kuita pamuviri. Asi todzoka tobvunza kuti nei vana vari kuita pamuviri. Ukatarisa vari kumagwaro epasi vane mabhuku avanodzidza ane nhengo dzesikarudzi ari kuiswa zvidziviriro zvepabonde. Vana vodzoka voda kunzwisisa kuti tozviita sei zvinhu izvi nei zvaisirwa kwatiri tiri vadiki. Mukaenda muzvimbuzi, mukaenda kuzvipatara, zvidziviriro zviripo pachena. Mwana anodzoka otora chidziviriro achida kushandisa kuti anzwisise kuti ndikachishandisa zvivi zvichaitika pandiri. Zvoera pamwe zvichida paachishandisa chidziviriro ichi pane zvinogona kuitika mwana oita pamuviri. Saka ndinoti kuvadzidzisi
nevaisi vemutemo. Mutemo hongu uriko, asi unenge wati kasikei kubata pasi uchisiyira kumusoro. Vana ngavatange kuziva zvinhu izvi kana kudzidziswa nezvazvo kuzvikoro vati kure. Senyaya yekuisa zvidziviriro muzvimbuzi, mwana akachiona anochitora zveshuwa agochishandisa ende agoda kuzoona kuti kana ndachishandisa zvii zvichazoitika. Kana aona nhengo yesikarudzi yemunhurume iye ari musikana, achada kunzwisisa kuti ko ndikasangana naye munhu zvii zvichaitika, nekuti ari kukurumidza kuzvidzidza. Saka zvadii zvaiswa kuvana vapa parugwaro rwevati kurei vakunzwisisa kuti zvinhu zvitiri kuzvidzidziswa kwete kunzi tizviiti. Mashoko akanaka ari kutaurwa. Chisikana chataura, asi paatanga kutaura ati vabatei vachiri vadiki. Ndo shoko rake raatanga kutaura ka. Zvino pamberi apa ataura zvakanaka chaizvo achierera, abvunzewo mubvunzo kuti kuvari kudiko kuzotaurirwa vakura. Zvino hatichaziya manje pauri chaipo, nekuti wanga watanga uchimboti catch them young, handiti ka? Ndingangoda kupindura. Kubata vachiri vadiki ndekwekuti musavaite kuti vazive zvinhu zvevakuru vachiri vadiki. Pakuvadzidzisa vati kure ndepekuti vachinzwisisa kuti zvinhu izvi tiri kuzvidzidza zvichitikoshera pakuti kudii. Mashoko akanaka etsanangudzo. Munoziva kuti kudini mutemo uriko, dzidziso dziriko kunze uku, asi izvozvo zvekuti zvakaringana here nezera revana. Zvatiri kutarisa pano kuringana nezera revana. Vanhu vakambovhunduka, vamwe vakabata makotsi kuti yowe, vana vakudzidziswa maponde muchikoro. Vana vanzwa kuti sex education. Hazvireve kuti vanhu vakunodzidza bonde. Zviri kunzi ngatitangei vana vari vadiki. Handiti muri kuona kuti vana vari kubhinywa kava. Kana vari kuzera diki irori kuzvikoro vanenge vachingodzidziswa kuti usarege munhu achibata mukaka wako, usarege munhu achibata magadziko ako, usarege zvinhu zvakadai, iwe usafambiwa wakashama. Handiti iyoyo idzidziso inokodzera mwana pazera rake iroro. Ndomboyekwa uri mukwasha. Tinokutendai mama. Musoro wenyaya uripo musoro wakakosha chaizvo. Kutaura utano hwepabonde hwakakosha chaizvo, nekuti tikatarisa mumanhamba ari kuwanika achiripotwa nebazi reveutano zvinoratidza kuti ivo zvirwere zvepabonde mune dzimwe nzvimbo dzinombokwira. Kudzidza uku kwakanaka nekuti kunodzidzisa vanhu nzira dzekuti zvirwere zvepabonde izvi zvisaenderere mberi. Kuvana vechikoro zvakakosha. Zvinonzwisa tsitsi kunzwa manhamba akaita sema600 evana vari pasi pemakore anoita 14 vachibatwa vane pamuviri. Iwe uri munhurume, haunzwe kunyara here? Zvinobva tadzokera futi paunhu. Tinobva tadzokera paubuntu uya wambotaurwa kunzi isusu sevanhu vakuru ngatizivei. Vana vedu tiri kumba, vana amai, nekuti kudzidza uku hakudi kungoenderwa kuchikoro chete kuti mwana odzidziswa ari kuchikoro. Kumba kwaari ikoko, vabereki ngavamuudze kuti ukaona anotamba zvakakodzera newe, uya utaure. Kuti ndizvo mashoko makukutu ari kutaurwa. Katambiro kanosiyana. Pane ambobata social media pakutaura kwatiri kuita ipapapa. Kunzi sekuru Google avavanzeka facha. Saka ipapo ndo patiri kuona tiri ongororo netsvakiridzo yekurakidza kuti vana vedu vechidiki vangave vakomana vange vasikana. Hatizivi kuti tsika vari kuiwana kupi kunzi ininika ndiye akanga azotaura kuti nditumirewo picha yako usina kupfeka kuti kudiko. Achidei ipapo. Isi tiri kuti munhu wese akapiwa mukana naMwari paunogeza paye zvitarisowo nemunhu asina kupfeka. Ndo zvaakaita. Saka haikona kumirira picture yomumwe munhu. Iwewe unotogona kuzviona. Ndizvakangofanana. Handiti? Saka ngatidzidzisei vana vedu kuti hazvikoshe kuti kana mukomana uchidanana naye nzi ari kuda picture yako usina kupfeka. Mai Chigweva remukuiona sei? Maita basa Dr. Chisaga. Ini ndakandoda kutoisawo rumubvunzo kune vezvemutemo avo kuti nemanhamba ataurwa aya kune here zvamakamisikidzawo kune veutano kuti pavari kuuya vachisikonyoresa vana muchiona kuti zvichikwadi mwana akazvitakura muzoteerera muve nenhoroondo yekuti mwana yeye akazviwana kupi zvakabva kupi, nokuti tingadai tikutotaurawo kuti 600,000 varume vakasungwa vakapa vana ava pamuviri. Saka mashoko akanaka, mubvunzo wakabatana.
gweta redu riri pano vanongotora mibvunzo yacho. Saka tikamboti taurei munhu wese anenge achidavidza zvake. Kare taiti kana zvikanzi gweta taitotsvaga nendebvu, asi muri kuona mazuva anoka women can do it. Vauchirire maoko. Okay, mubvunzo wenyu uchauya kwamuri. Taura hako shamwari yangu. Machabasa mama, inini panyaya dzataurwa idzi dzemukuvana vachidiki, tichitwa panyaya yehunhu hwedu isusu. Kare vanhu vachikuraga mapfekero edu chachaiwowa arazati takabva kuvanhu. Ike zvino unoona mwana nemakore 15 anga apfeka ka skin tight, apfeka mabrachet. Zvokonzera kuti even usingadika but zvokonzera varumeka vange vachikwira mafeelings. Because zvino zvokuti hazvitambiriki kuti unoona mwana ari makore 15 akapfeka akasema mazamu panze akapfeka skin tight. Zvokonzera kuti varume vade kurara navo vafunga zvakachipa. Ndizvozvo muchirire maoko uyu. Asi dzidziso nekurudziro iri pano ndeyekuti mukaona muchisumudzwa muchipinda pabvepfe nekuti maona munhu asina kupfeka, ndo varume vanobhinya kana mombe kana huku, nekuti uko mombe dziri kubhinywa dzinenge dzakapfeka mini here, nekuti tikunzwa kakuti mazotarisa kamini kazodini. Izvozvo ngazviregei kumbokusumudzai. Ngatidzidzisane tisangane muchikamu chinotevera. Vadikani, nyaya iri pano chikurura majasi, asi nyaya inorwadza mwoyo. Tiri kutarisa nyaya dzakaberekana, asi regai timboti pamukana uno gweta redu ripindure mubvunzo wabvunzwa naElizabeth. Imbopindurai tinzwe. Maita basa nemubvunzo wamabvunza. Saka ndabata kuti muruda kunzwisisa kuti zviri kumbobvepi, pane abuse iri kuitika here, pane kubatwa chibharo kwakaitika here. Saka patsvagurudzo dzakaitwa nehurumende yedu gore rakapera, pari kutotaridza kuti vana vashoma vakabatwa chibharo, vamwe vese vakabatira pamuviri nekuda kwekuwirirana pakati pevana vega. Saka zvounza mumwe mubvunzo wekuti tiri kutoona kuti vana pachezvavo vari kutobvumirana kuenda pabonde, uye mutemo wedu uri kumboti chiiko nezvazvo. Vari kuwana here rubatsiro rwakakwana rwavanofanira vachiwana sekodzero yavakapiwa mubumbiro redu remutemo, nekuti kodzero yekuwana rubatsiro pautano runofanirwa riripo, ruchigashirika uye ruchiwanikwa nyore. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa negweta redu. Zvinhu zvikawanika nyore zvinobatsira vanhu nyore. Regai ndimboenda kuna Rozi. Ndiri kuziva kuti vana vedu ava kana vari vadiki, vazhinji vacho vari kupedzisira vazofa vachisiya vana, nokuti umiri hwavo havana mabhonzo eumai, havasati vasimba, vari kupedzesera. Vamwe vacho vaita chimwe chirwere chiriko chakatotekeshera chiriko. Vanhu vakawanda vanoti akashinirwa, akakuvadzwa, ndinoda kuti mupinde. Chine zita rechirungu, ndoziva kuti vanhu vakangonzwa kazita kechirungu mungatonzwa vana vakutonzi mazita ofistula, nekuti nzanzi zvinotaurika zvakanaka. Imbopinda kwazviri izvo zviya, nokuti ndo zvimwe zviri kukonzera iwowo utano hwakashata kudaro. Maita zvenyu Dr. Chisamba. Regai nditaure ndichiti kana takatarisana nenyaya yekuwana zivo panyaya dzesikarudzi, inyaya yakakosha, nekuti pakashayikwa zivo iyoyo ndo paya panozopedzisira pabatwa pamiri pasingadiwe. Handitika pamiri pasingadiwe apa pari kuwanzwa kubatwa nevana vari pazera pasi pemakore 18. Aita nhumbu ari pasi pemakore 18. Regai nditaure ndichiti munhukadzi wese ane maburi matatu. Ndizvoka? Buri rekutanga ndeo buri rinoburitsa weti, buri rechipiri ndo rinofamba nemwana, buri rechitatu ndo buri rinoburitsa tsvina. Ndizvoka? Saka paanenge akatakura nhumbu paya ari mudiki sekutaurwa kwazvaitwa naamai Chisamba, nyama dzake dzisati dzanyatsosimba. Anditika pamaburi iwayo panogona kuboka, nekuti maburi aya anobatanidzwa nekatishu kadiki diki. Saka musoro wemwana ukatsimbirira vamwe matishu iwayo panoitika buri. Buri iroro ndo rinozokonzera kuti weti ibude nepaisingafanira kunge ichibuda nayo.
tsvina ibude nepaisingafanira kunge ichibuda napo. Dambudziko iri rinonzi obstetric fistula kana kungoiti fistula. Zvazvinoreva ndezvekuti mumwanasikana iyeye kana kuti mukadzi iyeye anenge akungobuda tsvina kana wet zvisina muganho, haasisina control. Handitika nekuti pagadzirwa rimwe buri risina kumbogara rakasikwa naMwari riripo. Saka ndoda kuti mumboimagina, handitika kuti muise mundangariro dzenyu kuti iye munhu uyu anongobuda wet netsvina zvisina muganho anomborarama upenyu hwakaita sei? Zvichibutsikidzira nekuti aita nhumbu nguva yake isati yakwana. Pamwe zvakonzerwa nekuti arepwa, pamwe zvakonzerwa nekuti ashaya zivo pamusoro pekuti alright, ndararwa neni, ndarepwa, ndingamanyire kupiko kuti ndiwane rubatsiro ndisabatire nhumbu inogona kuzondipa dambudziko irori reobstetric fistula. Mashoko akanaka. Vadiwa vatariri nevateereri, tiri kunyatsouya kwamuri takasimba. Izvo zvamuvangatoreka Zambia kuti andabva ndazonyara nekuti panga pakutaura zvakati musambonyara zvenyu zvakazara mukati menyika inoi. Garai pasi, idzidziso yatiri kuunza kwamuri. Nekuti kana mwana asangana nedambudziko iroro, zvese zvaakungobuda muchada rubatsiro. Asi rimwe zuva muchazofunga kuti inga zvakambodzidziswa. Saka ngatidzidzei. Mukuwasha ndiri kuuya kwamuri. Imimi nyaya dziri kupakurika pano muri kudziona sei? Zvinhu here zvatinogona kubata tikavhara? Maita Dr. Chisamba, nyaya dziri kutaurika ndangofarira vatauri vari kunamba vachitaura nyaya yezivo. Pakati mumwe mutauri ataura akati tovapakurira vana zivo iyi muzera uchiri mudiki. Zivo yesexual and reproductive health yakafanana nesvomo. Mwana achienda kugrade 1 totangira pa1+1. Asi dzinoramba dzichitatamuka svomo idzodzo zvadzatwa kuinvesti dzachioma manje kuti ngii, nekuti anenge achichinja mastage nekukura. Saka svomo dzanenge akudawo paform 4 hakusina 1+1. So sexual and reproductive health tichitanga pamuzera weECD grade 1 grade 2 muviri uchichinja, information yanoda inenge ichichinja. My life skills kana kuti zivo yekurarama inenge ichichinja. Mabatsirwo angada kuitwa anganenge achichinja. Mwana kana ari musikana akusvika panguva dzake. Saka takutompa information yakasiyana nekugrade 1. Mwana kana even aita nhumbu takutompa information yekuti kune chipatara kurumidza kuregister inanota chakati kuti mwana ari mukati asakuwara. So nhau yedzidzo nezivo inenge ichiradanuka ichichinja ichikura, munhu achichinja maneeds ake. Mashoko makukuta ari kutaurwa. Zvinongoita sekudla kana kuti kudya. Mukapakurira kamwana kari muECD, munhu anotogara aona kuti ako kandiro ndeke mwanaka. Handitika nezviri mukati. Kana mukapakurirawo mwana ari kuhigh school, ndiro yake yakatosiyana neuyu. Mukapakurirawo baba kana mbuya, zvakatosiyana. Ndosaka tiri kuti ngatipindei nezivo tichitarisa zera. Ivo vanenge vachiziva kuti kune nyaya yakati, asi pazera ravo zvinoenda danho nedanho. Saka kana muine mibvunzo kana muine nekuti tine gweta pano, tine mutemo iri pano, pane nyaya panapa dziri kuoma kanditika. Ikoko kumisha yedu, ana baba nana mai, nana gogo nana sekuru, tiri kuti kana musikana ane 17 years anonoka kudzoka kubhora, nonzi dzokera kumurume wako. Asi pamutemo kamwana ane 17 years kauyu ari kunzi asati akubvuma, imimi kumba makumudzosa, zviri kufamba sei? Ngatisangane muchikamu chinotevera.